Amai Mnangagwa voenda kunonyaradza mhuri yemujuru family vachibata maoko mushure mekunge mujuru family ine murume anonzi Ronald Mujuru akarasikirwa nemhuri yake inosvika iyo 6 amai nevana 5 mutsaona yeroad accident yakaitika along the Harare to Amasvingo highway. Kusangana kwatinoita pano paHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe, patinokurudzirana tichiti kana pane vachangosvika paHarare Networks mukana wekubaya button rakanzi subscribe nekutena notification bell. Zuva ranhasi tauya takabata chiitiko maererano nenhau dziri kutendereswa dzichiziviswa kunze amai Mnangagwa voenda kumba kwefamily yemujuru family ine murume anonzi Ronald Mujuru anova a supporter of Highlanders. Vamwe vanoti aimbova ari manager waendimuridzo anova akaitikirwa nechiitiko chichiri kurwadza chiri kudzimba mwoyo munyika yeZimbabwe chekurasikirwa akaitwa nemhuri yake yese kusanganisira mukadzi pamwe nevana 5 mutsaona yakaitika iyo yakaitika pamotokari yekolora pamwe chete netraki rakatora upenyu hwefamily yemurume uyu ende vanhu ava vakaradzikwa mumadays apfuura. So amai Auxillia Mnangagwa vakaenda nechikwata chavo necrew ravo reAngel of Hope vachinobata maoko vachinyaradza mhuri iyi, zvanyorwa zvichiziviswa pamusoro pechiitiko ichi zvichinzi today a first lady Dr. Amai Auxillia Mnangagwa managed to visit the Mujuru family at their home in Harare to personally convey her heartfelt condolence following the tragic passing of Ronald Mujuru's wife and 5 children in a fatal road accident along Harare to Amasvingo highway. As a mother and a grandmother, she is deeply pained by this unimaginable loss and continue to stand with Mr. Mujuru and the entire family, relatives and families in this moment of profound grief. May the Almighty God continue to grant them strength, comfort and peace, and may our nation unite in prayer and compassion. May the departed dear soul rest in eternal peace. Ndo mashoko akataurwa naamai Auxillia Mnangagwa vari uko. Zvinova zviri zvinhu zvinosiririsa. Ndiwo emufananidzo muri kuona yaamai Auxillia Mnangagwa vachibata maoko. Ndidzo news dzataka tikabata pano apa Harare Networks patinobata nhau dzinenge dzichitenderera.